morning. Hello guys. Yellow guys. Mamuka seko totevedzera kave kwanyati tikati yellow. Zviri sei? Guys ka nhasi kune vanhu vari kucheka huswa saka I think my time is going to be very limited because kana vangosvika vanonyangadza veduwe. Saka dzimwe nyaya chatozoita zvekutoisa voice over. Munofara here? I hope you guys had a wonderful rest. And I hope that video is going to make it before 12 so that it can be very relevant. Tati good morning and it inozosvika kama skati. Is that good morning kwada kuma 2 zvinozobuda here. Ndikandigadzira zvinhu zviri patable panapa. All right. Regai tibvise maglass tipinde mundima. Ngatipinde mundima. Pane mukoma vari kuti ivo vaita basa rokuba. Vaive vari mbavha isingaiti asi umwe musi vakazosangana nezvakavakasangana nazvo. Vanozvisvora chaizvo. Nine kanyaya kangu kuda zvimwe mungadzidza chidzidzo kubva kwandiri musiya mabasa akaipa nomwe vataibira vaifamba vakarongedza zvombo in case of emergency. Ndizvo zvakazondiwana umwe musi wandakatagita wrong target ndikazozvimbirwa nezvekuba. Zita ndinonzi Roni uye ini tete ndairarama nekubira vanhu kutsotsa vanhu kwamunoti kutambwa nyowani pataundi asi tete mashandiro edu tainge tisingatageti chero munhu taitova nemaitiro edu semuenzaniso taitageta vakadzi vane vana vakazvitakura vakaremara vana gogo vechikuru nana sekuru vechikuru. Ndichatsanangura kuti sei taitageta maage group aya. For example, mudzimai anenge akazvitakura ndikamubira anondimanisa nepi kana kuti munhu anochuza kuprotecta mwana wake pane kumhanyisa mbavha kotiwo vana gogo vechikuru nana sekuru makumbo acho ekumhanyisa mbavha vanomawanepi. Kana zvakatopresa taitageta maslay queen nokuti pamadezi zvinenge zvakatopresa pasina vanhu vekubira. Taive nematauro edu asina kutaura nesign language zvedu zvichitofaya. Magroceries, mari, mafoni taihweshura in broad daylight. Dzimwe nguva taitamba feja tichitoita senge vanhu vari kuhwina mari. Pakutamba izvo tinenge tichizivana chigame chedu. Uri busy ukukera vanhu vefeja panenge pane maprofessional pickpockets anokubira zvekuti hauzvinzwi. Chero movements yeruoko hauinzwi. Tikaona kuti bhegi rako harivhuriki taicheka bhegi racho so swiftly and so fast totora mawallet ane mari. Pafeja taiwinisa vanhu vedu kuattracta maclients ozotidzosera mari at the end of the day. Zvakaita senge zvinoitwa mabhazi vana Jega nana Jegelini vanoita senge vari kuenda izvo kuda kuzama kuti bhazi rizare. Ndofunga mapabata tete. Upenyu hwaitofamba vatete tichitobhadhara marent. Kune vari kubvunza kuti maidi kutsvaka basa. Chekutanga tairitsvakepi basa racho munyika ine nepotism nemacarpet interview. Kuenda kuinterview yatopera kare. Vanhu vane munhu wavo. Chechipiri zvokuvhomora zvinhu raitwa basa futi. Handiti makaenda kuchikoro mukadzidza food chain. Alright. Regai ndikontinue nyaya yangu tete. Pataita mari svino mazuva pakunotengeswa fodya nevarimi. Uku taibva kuti taibva takanona, taibva kubasa takanona tichidya noriva. Saka apa paida proper planning chaiko. So kuti taigona kushanda mari yemwedzi wose zuva rimwe chete. Varume taispecialize nekusecha homwe. Vakadzi vaiva mutimu redu taivatuma kunotengesa muviri vonobhuka. Kwavanobhuka ikoko musikana aisenda message yekuti vari pakati then toita attack maJapan. Tete kuti zvive zvamake sense taitobira musikana wetimu redu handbag mafoni kuitira kuti asazoita prime suspect. Saka umwe musi takazoona umwe sekuru baba vakanga vari vechikuru saka ndaida kuvashandisira law of the jungle, isolate and attack. Saka ndakatanga zvangu kuvatevera law zvangu ndichita senge ndinoda asi handidi. Taona kuti vakananga kurank takabva taita spring into action ndokukonzera confusion yana. Inini personally ndini ndakatovhomora wallet yamudhara uyu nokuti ndaive ndamutsoma kubva kare saka ndaiziva pekunanga. Ndakaivhomora wallet yaive yakafuta nema-USD kunonzi kushanda kauko. Chero kumba vadzimai vaizotenda nemutupo. Timu yakanyangarika handiti taive tapedza basa. Takapanana code yekuti tonosangana kumukoto wedu tigoita divide zvashandwa zvemusi uyu. Tete ini ndakasara ndakabata gwama sacoordinator wavhomori. Ndaitonzi bosi zvetete. Ndakananga kumukoto ndichifamba kastep kenyasha.
Ko ndaigozivei kuti mudhara watainge tavhomorera wallet yake ainge ane surprise yakatigadzirira titigopfidza matadzo ese ekuba. Ndakangofira kuvhura wallet tete, ndipo pakatanga chisuoneko. Datya rakarova high jump tete richibva muwallet rakatageta mhino yangu. Datya rakalenda pamhino pangu tete ndichiri kuda kuzama kunzisa kuti what was trying to happen. Datya rakatozvita comfortable wene rikatoisa makumbo maviri aro mumanostrils angu, ende makumbo acho aita kunge senge akaiswa glue tete kunyatsonamira mumhino mangu. Timu rakambozama kudhonza Datya kuti ribvise Datya mumhino mangu. Yaitova beto chaiyo. Timu rangu richizama kubvisa Datya richinyunza tukumbo twaro mumhino mangu. Apa ndakabva ndatanga kubuda ropa mumhino. Ndinofunga raitondichera richida kuita trench warfare yataidzidza kuhistory iya. Futi nikisi, shamwari dzangu dzakaona kuti zvavaremera, vakati tande kutiza. Ini Sara ndangoti tuzu paya, Datya richiita dhangu mumhino dzangu. Apa ropa rava kuyerera razara pasheti ndakapfeka. Tetewe, now nanga ndava nedilema manje kuti ndodini chine Datya rainge razvoba pekugara mumhino mangu. Ndakaona muitiro weDatya hapana kwaraenda, raitoda nezvangu. Ndikaona kuti beta ndise muso wangu pakati pemakumbo seimbwa ndinotsvaga mudhara wandainge ndabira. Tete muchiprofession chekuba hapana chinhu chiri humiliating sekubvuma defeat, kubvuma kuti ndiri mbavha ndakubira. Painge panyangara. Besides izvozvo tete, ndaiva neimwe dilema. Ndaidzokera sei kurengi neDatya riri pamhino tete? Vanoona vanoti kana ndikakatiwa nematombo vanhu vachiti ndinoshereketa. Zvisinei, ndakaita zvivindi zveusiku utatu ndichifamba sekatsi ndisingaite noise. Madzimai emusika parengi pakanoona akabva tanga kuridza mhere, vanofenda vachi free drama. Zvino ndainge ndachiunganirwa nevanhu vemafoni akati kuuya vachitora mavideo kuti ndichibva ndazotrenda futi ndoita nhamongani naitete. Zvino ndainge ndachimira manje ndapusa sehuku yatinhirwa nemvura. Apa Datya riri kuti shamwari kwandiri kuenda hapana kuti nditaure zvairema, nokuti Datya raiva rakarembera dumbu reDatya rakavhara muromo wangu. Zviya zvekuti ndiri mbavha yakangwara inga unopusa 1 vatete. Ndakazokumbira peni ndikanyora zvandainge ndasangana nazvo. Ipapo pakaverengwa zvandainge ndaita. Vamwe vaindituka, vamwe nezvibhakira futi, asi vanhu ko zvinonzi don't kick a man when he's lying down 1. Dai pasina Datya iri, dai pasina zvese izvi, vamwe vaindibvunza mubvunzo ndaizvinzwa asi ndaisingagoni kupindura zvaibvunzwa zvacho. Ndaingogutsurira musoro. Pakazorongwa kuti vatsvake mudhara wandainge ndabira. Ndakapwazve peni kuti ndinyore zvainge akapfeka mudhara uyu. Akabva atanga kutsvakwa. Mudhara akatsvakwa akawanikwa, asi tete ndipo pakatangira imwe problem. Mudhara akaramba kuti ainge asina kubirwa mari chiro chikama. Aiti wallet yake ainge anayo, saka ainge asingazivi zvaitaurwa. Asi ndaiziva kuti ndiye andainge ndavhomorera zvisina mistake. Mudhara akarambisisa akati mari yaisava yake, achibva tanga kufamba achienda. Tete, what do you do? Mudhara airamba Datya rake kauyo. Pakazoita vamwe mai vechikuru vakazopfugama vakatanga kudetemba vachikumbira baba ava kuti vadzore moyo. Chimuregererai baba, mwana anobuda mukaka pamhino. Paresvekwa mukuru wangu, dzorai moyo baba, anoripa zvake. Abata munda wenyu haana kuziva kuti pakaiswa ruzhowa. Tete, mai vakadetemba mhani ivava zvekuti mudhara uyu akabva atendeuka akati kwandiri ndidonhedze wallet yandainge ndaba pasi. Kudonhedza kwandakaita wallet yaiva muhombodo mangu tete ndiko kudonha kwakaita Datya kubva pamhino pangu richibva radisappear. Hapana akazorona futi kuti raendepe. Mudhara akanhonga wallet yake akaenda. Ndakanzwa mweya wangu kudzokedzana, moti ndanga ndafazve imi tete. Ndainzwa kuti mumhino mangu mapima kupinda mhepo zvekuti ndakamboita mazuva yakazvimba ndichita kunge chiraino chaicho. Ndakasvika kumba madam video vatoruwana vakanga vatopeka mabhegi voenda. Woti madam vainge vasingazivi kuti murume wavo ane roko, murume wacho anonokora. Ndaivavhara ndichiti madhiri echirume. Mabhururu angu mbavha dziya hapana kana umwe akaita follow up kuti ndakazodii.
What happened to being thick as thieves? Vatengesi vevanhu pandaifamba pese ndaingonongedzwa kuti kondini ndaimwisa tii ndodyiswa sadza remasikati zvese neremanheru. Ndakazongoona kuti bheta ndichinje nzvimbo yekugara tete ndainge ndareruka seshizha. Asiwo kubva musi uyu mudhara uyu akaita kuti ndichinje maitiro angu ekuba. Iye zvino tete ndakachera chikomba handichabi chinhu chemunhu. Chero ukadonhedza mari yako ndinotokudaidzira kuti utora zvako. Ndakasiya tete. Ndakabuda pakaoma handitori chisiri changu. Ndatova chisikwa chitsva my fellow mbavha. Kuba hakuna upenyu. Umwe musi unopinda pakasosa ukanamwa nenamo inozokunetsa kunananura. Bedwega, I hope this video gets to my people in Lower Gweru. Kune mbavha dzekulowa Gweru dzinoba. Vanoba vanhu ivavo. Munoziva kuti zvino nyaya yenyuchika handizi kuti whoever came up with nyaya yenyuchi akagona. Venyuchi mboendai kulowa Gweru. Kulowa Gweru kunobiwa. Munoziva kuti mai vangu vanogara kulowa Gweru. Vaenda kwavanodzidzisa kubasa. Pavanodzoka pane munhu aita kupinda every day achigudhunura chipikiri nechipikiri paredhiyo pahome theatre chii zvese mbavha dzacho dzinoba zvisingaiti. Kwai umwe musi vakati vadzoka vari 1 vagara vari 1 mamangu vagara vari 1 ipapo tobva vadzoka paya kwai munhu akasvika nesando akati d kurova mudhuri kwai ndo pandakalaita malaiti ndobva aona kuti pane munhu ndokubva aenda. Vanhu vacho vanoba guys. Nyaya yekuba ngatiiregei tasaimone vamwe vakazopindwa nedatya mumhino kuba mazimbo. Ngatiregei kuba. Iye zvino ndoziva kuti mazimbo akawanda kumusha uku. Akataka kumusha tete mazimbo here. Ndoziva kuti kumusha chaiko especially ugoko munhu akaona bhegi remunhu aribati nosiya nekuti zvokuzofamba wazadzwa nenyuchi yezvo wanamigwa nedatika pamhino zvinorera chikura kudai oita kunge mhino yangu. Zvakaoma. Nhasi kune vanhu vari kucheka uhwa. Regai tikurumidze tipinde mune imwe nyaya because vakangosvika kusaidi kunoku vanenge vochinyangadza. Regai ndiende kunyaya yechi2. Ndoda kusheya zvandakasangana nazvo manheru ndiri kutya nazvo. Ndinoshanda kuWedgwood muno muCape Town, ndinoshanda staying in. Ndochaisa na5:30 ndakati regai ndimhanye paPick n Pay kunotsvaga kasmall grocery kangu. Ndakutosvika paPick n Pay pane mota GD6 yewhite yakangopakawo hayo padivi peroad. Munhu anga arimo akadzikisa window achida kutaura neni. Ndobva ndaignore ndikaenda kwandiri kuenda. Handina kumbotora time Pick n Pay. Ndakudzoka akandiona kuti ndakudzoka. Mva mabuda murume nemukadzi both black asi handifungi kuti mazimbo. Murume akatonditangira ndiri kure akati please can I talk to you just for a minute. Saka since iri nzvimbo iri safe hayo ndakamira. Murume akabva ati I'm looking for breast milk. I want to drink. I'm very thirsty. Ndikati breast milk chaiyo. Zvikanzi ndikati kowe kuPick n Pay wemombe omvura since muri kuti munonyota. Zvikanzi I only drink breast milk. Zvikati handiyamwise. Akaburitsa zibhanduru remari. Zvikanzi otipa phone number otitsvagirawo breast milk please. Ndakashamisika nezvaanga achitaura. Handina kumupindura. Ndakabva ndarova speed kuti dai kwakune mota ndairova. Cause time andakanga ndichitaura naye ndaitaura naye ndainzwa kumerera uyezve gotsi rangu richirema. Ndakacheuka ndaane chekure ndikaona number plate pasina pamota iyi. Wedgwood Cape Town around 6 ndopa ndakasangana nenyaya. Zvandinetsa nanhasi ndiri kutya. Kana nyika yatakurarama inyaya yakaita sei. Munhu anosvika pakutotsvaka mukaka chaiwe mwana kwai ndoda breast milk woburitsa chitsapo chemari kwai tipei. Ende munoziva kuti iwe unenge uchori pamahwana uchito breastfeed wotosangana munhu ane chitsapo wobva wampa mukaka. Imi vanhu vanoudi mukaka ndo urombo kawo. Zvinhu zviri strange izvi. Regai tipinde zvemune imwe nyaya idzi. Pane vanonzi vasivanda vane peji ravo rekuFacebook ndo vanditumira nyaya idzi. Hanzi ndinotengesa kuvarume zvese nekuvakadzi. Nyaya yakatanga yakadai. Ndaishanda zvakanaka. Ndakatogara pabasa pangu 7 years. Murungu akabva azoshayika ndokupera kwakaita basa. Ndokubva ndaudza mukadzi kuti basa rapera anga ane pamuviri. Ndakatanga kutsvaka basa ndichimaketa zvese zvichiramba. Ndakasvika pakudya mari yese yatanga takaseva ndobva ndatengesa furniture yose. Ndakazosvika pachikamu chekuneta nekuti mumba manga musisina kana chekubata. Ndokusangana neumwe munhu achiti akuda munhu webasa. Ndakafara zvisingaiti. Kwakuenda ndakasangana nemunhu akati basa ripo nderekuti unenge uchitengesa muviri wako mubhawa kuvarungu. Unotengesa kuvakadzi
zvese nekuvarume. Ndakanzi mangwana wouya wodzidzisiwa kuti zvinoita sei. Kumukadzi ndakangoti basa regardening, handina kubuda pachena. Apa tainzi togara kukubhawa. Mukadzi ndakangomuti basa ndouya kuma-weekend, pama-off days, nguva yose nenge ndiri kubasa. Ndokuenda kwandakaita. Taishanda according kuvanhu vawarara navo. Kana warara nemukadzi mari inenge iri shoma, murume mari inenge yakawanda. Ndakashanda 1 year ndichihora chaiko. Ndakatenga makombi angu ndokutenga imba kuZimbabwe. Ndatoona kuti basa iri rine mari, asi ndikushandira vanhu. Ndakabva ndasiya ndikatanga kuzvishandira, namanje ndozvishandira kutengesa muviri. Mukadzi ndakazomuendesa kuZimbabwe nekuti mabhizinesi andakavhura anoda munhu anomaneja. Mukadzi ndakuda kumusunungura aite life yake hake, nokuti ndikamuudza ndo basa rangu anondiramba fele. So better atsvake hake umwe murume zvisina kupokana. I'm willing to pay. Asi ndosvika sei nenyaya yangu kwaari zvisina kumutsamwisa mukati. Haana kunditadzira, ndoda kuti anzwisise ende chii chandingatenge kumutengera for sorry nekumumisa kwandakaita. Hei vakiti, hai kunzime emhlabeni, nyaya iyi kai yakaoma. Zvakaoma. Upenyu unenge waoma zveutanga kutengesa baba murume chaiye ane mudzimai wake. Saka vari kuti ivo vakatangawo kutengesa muviri nekuti upenyu wanga waoma. Upenyu unombooma mujoni vedu yamuhwisisimi, upenyu unombooma. Zvino asi manje vakati kwaivo vati kwaivo vanoda kuti vadzorere mukadzi wavo vamusunungure, asi vati vakanemwana. Do you know kuti vakadzi vanoda mishe yavo? Kana zvino kana murume akuti inini handichakudi, hanzi mubvunzo wavo uri kuti ndomuudza sei asingatsamwi? How do I tell her and not make her angry? Unoudza sei mukadzi kuti inini ndiri hure rechirume? Imi zvakaoma. Regai tiende munyaya yedu inotevera. Gaizika nyaya iripo ndeyekuti sekutaura kwandaita, pane vanhu vari kucheka uswa, saka ndikuta kutomhanya chaiko kuti kana vangosvika kuno muno noizi yacho munonyangadziwa mukazvirega. Zvakaoma. Ndiri kuda ndavhura nyaya inotevera. Muti wandakapiwa wachinja kuva nyoka kuromba kwangu kuMalawi. Ndiri murume ane makore 45. Ndakaroora, asi mulife mangu ndakaita vakadzi 2. Wekutanga ndiye ane vana 6 vandinawo. Takarambana ndokuzorora mukadzi wandainge ndasangana naye aivewo kuMalawi ane vana vakewo. For mukadzi uyu aigara mutown kuna 7th nevana vake achiita madeals ake kuti ararame. Mai vake vaive kuMalawi, baba vake vainge vakashaika. Kuuya kwake kuno aive akauya paakaroorwa nababa vevana. Rizi nekuzorambana kwake nemurume wake handina kunyanyonzwisisa, asi zvaive zvisinei neni. Chaive chavapo kuronga upenyu hwedu. Takadanana kusvika kumukuroorana. Taroorana ndipo pandakamutora akauya kuBorodale kwandaigara nevana vangu. Asi achisvika nekuona imba ihombe akabva ati amai vake vauye tigare navo nekuti aive nestress yamai vake. Vakauya kubva kuMalawi tete, tikatanga kugara semhuri, asi mushure mekuona kuti amai vange vasingadi vana vangu, ndakatengera vana vangu imwe imba mochafo ndikavabvisa. Asi vana vaenda, amai vakati vana vamaendesa kumba yamatenga vanoibata rafu, regai ndiende ndinogara navo nchivachengeta, uye imi musunungukewo pamba penyu. Panguva iyi ndaita sendinomboputirwa tete. Ndakabvuma, ndainge ndichiona kuti shuwa vana vari kutambudzwa, asi tete aizvinetera. Bhizinesi rangu rakazotanga kudonha. Amai vakati vane n'anga iri kuMalawi yaigona kundibatsira. Ndakaenda kuMalawi ini naamai tiri 2. Ndokusvika kun'anga yakandirombesa nekamuti, asi ndaifanira kurara naamai. Amai vandiri kutaura vandakaenda navo kuMalawi ndiye amai vemudzimai wangu. Patakaudza kuti ndaifanira kurara navo, ivo havana kuzvivhunduka. Amai vainge vatojaira zven'anga vatete. Takarara tese pamberi pen'anga tichidirwa mishonga. Kurara kwandaita namai vaimirira ropa remwanasikana wavo risazodeuke panenge pakudiwa ropa remunhu. Takapedza kuita mikotete, ndipo patakadzoka tese kuZimbabwe. So amai vakange vakutoda bonde neni zvemazuva ese. Ndakatanga ndichiramba, asi amai ndakatozopedzisira ndakuita mukadzi wangu vakaparika mwana wavo asingazivi. Vedu vanhu vekucheka ukwa vasvika.
Ndakasvika zvakare pakubvisa vana vangu pamba tete ndaiva ndavatengera kuti ndiwane time namomo. Saka ndaizonyepa kumba kuti ndine mabusiness trip asi ini ndinenge ndiri kwaamai. Tete zvakatora makore ndichivata namai kusvika tabatwa. Patakabatwa mai maybe zvese zvandaita nawo vaivewo vakandibatira mushonga amai musu watakabatwa vakabva vatoita bofu. Ini kusaidi kwangu zvakaramba zvimbori bho ndichiita mari asi tete musi wafa amai takavaviga. Pandakazodzoka kunhamu yamai pane chishamiso chakaitika. Ndakasvika mumba mune nyoka hombe panzvimbo yaigara muti wekuromba wandainge ndapiwa nen'anga. Tete ndatambura nenyoka iyi ndazama kuirasa asi inodzoka. Pamwe ndakaenda kumuprofita akati huyai nayo tiipise asi hazvina kuzopera musha. Muprofita akarumwa nenyoka iyi akafa. Nawo inofamba irimo mumota inonditevera pese pandiri uye inenge yakatsamwa handizivi zvekuita nekuti mumachechi ndaenda asi chabuda hapana. Recently imba yandakatengera vana yakangobvira. Bhazi rangu rinotakura vanhu Joburg to Cape Town last year rakangotsva. Ndaneta tete nekugara ndichifemerwa mugotsi nenyoka. Kuuya pano kuda help nyoka ibve pamba pangu. Guys, zvakaoma. Nyaya idzi guys tinodzishare isusu. Alright. Hanze problem shared is a problem solved. Paunenge uchifumura nyaya dzaya paya, paunenge uchitora nyaya dzako ndo paunenge uchizvifumura. Isusu hatisi maprofita kana n'anga hatina zvatokwanisa kuita. Tiri kungoverenga nyaya idzi tichidzishare nemhuri yeZimbabwe. Imi mhuri yeZimbabwe ndimunoziva kuti vaende vanhu vakatakura kurema. Number 1, murume uyu anenge ane confusion because ari kuti pakamuvha mama in. Vakauya ndokubva ati iye mama vari kuabhusa vana rega ndibvise vana pambapa. Ndobva vana vese gogo vakati vanoda kutevera vazukuru ikoko ndobva vatevera. Next gogo futi ndo vakuti kwai hande kumalawo vaenda kumalawo vanosvika kuya gogo ndo vakuti ngatirare varara mbuya ndo vahla. Anyway vadzoka uyayo akatotanga murume uyu ndokubva adonzi baba ndobva vadonzi mimi takutovata tose everyday somukadzi nomurume ndokubva abvisa zvevana kuya. Moza kuti kana uri mukadzi ane vana kaingofamba nevana wako zvezvo kuti kwai marambana ukasiya vanaka vana vanenge vachingoitwa bhora vaisoko baba vachitevedzana nebonde vachitevedzana nebota. Asi vari kutaura havo ivo kuti pamwe vainge havo vakashandisigwa mushonga hatingazivi sematauriro avari kuita. Vainge vakashandisigwa mushonga because hapana munhu akakwana novata na mother in law mama Zada. Nyika yedu yakashurukusha. Nyika yedu iri kuzhurukusha. Kwai nyika yobhururuka ndokudobhurukurwa kuita nyika kuti ko mhosva yandakapara ingava yei. Wani mhiko dzose ndakaita tete ndinorwadzwa nekuti pandakaenda kun'anga kunopiwa dumwa rekuti ndite mari. N'anga iyi yakandivimbisa mari. Mugore ra2019 ndakatanga kuita business rangu reshop. Ndaitengesa pagrowth point inonzi Weshero kwaGutu. Ndakaita shop nemabhawa angu maviri tete asi mari yaisabatika. Ndipo pandakanzwa nezven'anga yezaka yaibata basa. Ndakaenda muchivande tete mudzimai hapana chaiziva. Ndakasvika ndikanopiwa dumwa randakanzi kana ropa radzikira ndaiuraya mbudzi ndosvinira ropa imomo then chikatanga kufema chidumwa ichi ndo mari yandaita tete. Ndakaita sezvandanga ndaudziwa nen'anga iyi. Ndapedza mbudzi mudanga asi hapana mari yandakaita. Ndakadzokera zvakare kun'anga ikati mweya waiva pandiri waiva wakasimba usingadi chakanaka. Ndakanzi ndaida kuzogezwa nemvura yemumhango uye ndozorwa mushonga waibva kuMalawi. Sekuru ava vakati vaizoburuka manheru voenda kuMalawi kunotora mushonga wokubvisa jambwa mandiri. So vakati ndirare pamusha pavo. Shuwa ndakarara ini. Kuzobhuruka kwavo handina kukuona asi ndakazongomuka vachitaura kuti vakaenda kuMalawi manheru uye mushonga vanga vava namo. Tete mishonga iripo uye n'anga hadzina kumira mushe. Mishonga yakauya nasekuru ava yaityisa. Ndakarwa nehana. Ndakapiwa belt randakanzi ndinogara ndakasungira muchiuno. Ndakanzi asi usageze ungeza kamwe pavhiki. Asi mishonga yese vakandipa vakati vaida mombe. Ndakavapa mombe sekuru ava vakandivisa kuti zvaita. Ndadzokera kumba hapana chakachinja. Zvakatoita wese kusvika mashopu tatomavhara. Kosaka ndakarombereiko naitete. Kurima chaiko hapana chinobuda. Mombe dzapera 1
kufa, vana vapera kufa nemushonga wasekuru apa. Pandakaenda kuti sekuru zviri kuramba, akataka kundipombera mhosva kuti ini ndini ndakatokanganisa mishonga yavo. Bhande tete ikaribvisa muchiuno ndikarikanda pasi rinochinja kuti anyoka. Ndapedza mhuri ini tete handirambe kuti ndiri muroyo, kuti ndiri kutoda kutobatsirwa vedu vendibatsirewo. Tete musha wangu murakatira wemakuva, mari iri kutaura neng'anga kuti ndidzosere handikwanisi, nyange kunganidza dzinza rese hatikwanisi, hatina mari yacho. Ndodawo help tete, kana pane vezvemweya ngavapindire munyaya. Saka ndiyo nyaya iripo iyi iri kunzi kwanze zvoni, ndo nyaya iripo. Vari kuti iwo sekuru, vari kuti iwo vakanopuwa mushonga, asi mushonga wacho ukahla, vanhu vose wapera mari hapana kuuya, hapana mari yavuya. Unoshosha zvekuti zvo wakagoromberei, munhu wakaromberei kana kuri kuti wakanoromba ukanoita miko, ukapiwa ropa, ukapiwa bhande muchiuno, bhande riya rinochinja kuti anyoka, mari yacho hapana, stress yacho ndeye, mashopu akadovhara. Kuromba gone wrong. Uku kuromba gone wrong, hapana zvazvinobatsira. Handimozviona. Kona ivedwe, why can't we just be patient and wait? Why can't we just be patient and wait? Tomi rangu andidi, we need to just wait for nguva ya mari chayo. Business chayo rinoda time. After zvinotanga kuita. Slow, kangono sevane kumarawe. Slow, zvinoita. Izvo zvimanje business rarama muchitorina rara chitombonza chingwa kumba hapachina zvinozvobatsirei. Muri Zimbabwe. Program tinoita kuti tidzidze. Let's learn from other people's mistakes. Kubata mushonga is not the solution. Working hard, Bible rinotaura kuti uchala zveziya. Ila zveziya, work very hard. Zvinhu zvinoita hapana chisingaiti kwaisango rinopa waneta. Zvino kana takuenda kuna Satan, Satan murevi wenhema, Satan is the biggest liar. Unokunyeberai kuti kwai muchaita mari izvo zvaramba. Munhu yatotsakatika, vana vatsakatika, mabusiness atsakatika. Chabuda chaicho hapana. Zvino Jesu wakuuya mazo kupedzera tukurarama. Moza here kuti every day dzimungondomboshamuzika kuti do you think we still have 10 more years? 10 years? All right, let's say we have 10 more years. What's going to happen 10 years from now? Because zvinhu zviri kuitwa navanhu ka zvakaoma. Asi futi ndozombofunga kuti aiwa hanzi pachinga pano nothing is new. Hapana chinyuwane, no sin is new. Zvinhu zvanga zvagara zvichingoitika kubva kudhara, but maybe kare vanhu vanga vasingauyi kusocial media vachitaura nyaya dzavo, but vanhu vakabvira kuganga kare. Jesu ngavachiuya. Anyway, guys, ndo paperera episode 1. This is episode 1 of today Wednesday, and this is episode 1 of Wednesday. Tozoita episode 2 because vanhu vaiva vauya vari kuita kudocheka uhwa. Saka zvanichaita handizvi kuti ndichaendepi, asi ndichatsvaka, ndichabva pano ndodoenda kunotsvaka kumwe uko kunoti ndiite episode 2. Vedu muve nezuva rakanaka. Munongosiyawo macomments mungotaura kuti ABCD fungeiwo panyaya dzose dzamawords. Uyezve mukoma vavi kuromba vanobatsirikawo sei. Kune vanhu vakadogadzirirwa, kwete ini zveini vatete ndiri chidoko ndiri chana chidoko moti ndingambogona zvekunobatana vanhu vakaromba. Ini ndyangu ndiapo ndeve kutaura kuti guys kune zvakadai zvaitika, imi mubva mati endai kuna Prophet Miracle, endai kuna Ningi, vachinona matigo vachibatsigwa. Izvo nyoka yavashungurudza. Veduweka upenyu hwakaoma. Muve nezuva rakanaka veduwe. Ndinokutendai nekuva pano kwamaita. Tichadzoka zvakare kana vanhu vechi ndisizini kucheka uhwa inondipedza. Like whenever grass is being cut unotoziva kuti it's horrible. Imi muve nezuva rakanaka guys. Regai tipinde mu episode inotevera. Iyo iyi handichadomanya, ndodobuda pano ndoenda kumagorosa uko ndonozvigarira, ndozvarira mota ndoverenga pasina munhu unonyangadza kuti muwane episode yenyu yechipiri. Muve nezuva rakanaka, ndatenda.